Kaziwai zvakare vana vaMwari mufanira kunge kuchingamidzai kuchirongwa chedu chemazuva ose kunai pastor. Tira kupindura zvakare mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu. Vane mibvunzo musatya kubvunza. Ipo paplatform ino just ask kana kuisa kuma inbox kana through ma WhatsApp platforms akagadzirwa. Bvunzai mibvunzo yenyu, musagare musina nokubatsirai isu tichikwanisa kubatsirana. Saka tira kupindura mubvunzo wabvunzwa panapa. Uri kuti iwo konai pastor, vaya vanonamatira pasi petsanga, mikonde neunhukwe zvinorevei? Okay? Kutaura chokwadi munhu waMwari, ini handizivi kuti zvinorevei. Handisati ndamboita research yekutsvaga kuti munhu achinamata pane mikonde kana pane tsanga zvinorevei. But what I know is Bhaibheri rine zvarinotaura kana tikashandisa zvimwe zvinhu zvakasikwa naMwari sema-objects ekunamata zvokuti hatitokwanisi kunamata kana zvinhu izvozvo zvesipo. Bhaibheri rinotaura something. Bhaibheri rinotaura something. Vanozviita handisati ndambovabvunza hangu kuti mikonde yenyu inorevei, handisati ndambovabvunza. Asi Bhaibheri rine zvarinotaura kuti mukaona maane ma-objects amunoshandisa pakunamata Mwari ekuti kana asipo munoti hamuna kunamata, patoita problem. Deuteronomy chapter 16 verse ya 21. Deuteronomy 16 verse ya 21. You shall not plant for yourself any tree as a wooden image near the altar which you build for yourself to the Lord your God. You shall not set up a sacred pillar which the Lord your God hates. Musatombodyara miti inoenda pedyo nenzvimbo yekunamatira. Ndozvitorwa nevhesi. Don't. Musaita izvozvo. Saka kana vanhu vari kudyara miti panzvimbo dzekunamatira, vari kutopikisana zvakanyanya neshoko raMwari. Ende ndodaira kuti kazhinji kacho vanhu vanoita izvozvo ndo vasingadi futi kuverenga Bhaibheri. Ndinofunga munobva maona kwazvinobva manje. Mune manzi hativerenge Bhaibheri, but munonamatiswa pane miti yekunzi Mwari musadyara miti yamunoshandisa panzvimbo yekunamatira. Saka it's very very against shoko raMwari. Hosea chapter 4 verse 12 to 13. My people ask counsel from their wooden idols, and their staff informs them. For the spirit of harlotry has caused them to stray, and they have played the harlot against their God. They offer sacrifices on the mountain tops, and burn incense on the hills, under oaks, miti yakutorwa, poplars, terebinths, because their shade is good. Therefore your daughters commit harlotry, and your brides commit adultery. Anzi panogara paine miti mimvuri yakanaka yakasvibira manguva yose. Ende mukaona miti yabvunzwa apa kazhinji kacho you will never find any one of them uri dry. Inenge iri evergreen miti yacho. Iri kunzi naMwari vakafeva vakabva kwandiri nekuti vanoda kunonamata panzvimbo idzodzo dzine miti yakasvibira iri green. Saka mukangoona paita object yatinofunga kuti isusu inokutibatsira pakunamata kwedu kuna Mwari, it's idolatry. Kunamata zvifananidzo. Kunyangwe kupuwa matombo chaiwo kunzi endeni matombo aya. Chatoo chidhori chenyu. Makufunga kuti simba riri mudombo. Kana kupuwa mvura chaiyo, kunzi mvura yemuteuro. Unofunga kuti mumazuva aJesu kwaisava nemvura here? Asi vanhu vangani vakaporeswa naJesu. Saka it's very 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 important vanhu vaMwari kuti tisaisa kutenda muzvinhu. Mwari haadi kuti tiise kutenda muzvinhu. Tinyengedzwe kuti simba riri pamuti uyu. Pagomo apo ndipo ndakambozwa mumwe achiti gomo rakati rinosunungura. Hakuna gomo rinosunungura. Anosunungura ndi Jesu Kristu. Saka whether uri kugomo kana uri mumvura kana uri pasi pemubhedha kana uri mubhazi unosunungurwa kunamata kuna Jesu. Saka musaisa faith mumakomo kana kuisa faith mumiti kana kuisa faith mumatombo kana kuisa faith mumvura kana kuisa faith mumabhodhoro. Isai faith yenyu muna Jesu Kristu. Mukangoona faith yamuzvinhu makutonamata zvifananidzo, it's now idolatry. Ndo iri kunzi kuna Hosea mafeva mafanana nezvifeve zvasiya murume wazvo zvakudanana nevamwe varume. Sadai Mwari akatibatsira tibvise kutenda pazvinhu. Munogona kutori nezvinhu zvamakapiwa zviri mudzimba pasi pemibhedha pasi pemapilo. Bvisai kutenda pazvinhu. Pisai zvinhu izvozvo mutende kuna Jesu Kristu. Munoona Mwari achikubatsirai. Amen.